test kits HIV. Makawe ya nema test kits tu. Mm-hmm. Kubva ma test ya mazu test. Mm-hmm. Ma results mkatumira mfundis. Mm-hmm. Why? Ndiko kwa mfundis wedu ndo basara kisa kaka angu. Ndo basara kero kita se? Ando shanda kuse yeo kisa kaka. Onofa pavachi pavani myself kid. Alright. Ko ma results enyu ane ina mfundisi. Vanenge vachida zvese full information. Saka ndakati nichava sendera pa WhatsApp. Ko murume wangu wamudzere izvozvo. And andisina batakambo testa before test. Ko imwe test kit yange reu testa nemurume. Kana wam testa wo tumira mfundisi futi ma results. Because I was down a quarter. Kono delete rema machata munoita na mfundisi. Ndiyo andisi yote tandi delete machata na mfundisi. Ayo. Pamaka tanga utaura nyayo kuti upiwe test kit. Maka utaura tese kuchange. Kwete pa phone. Kendo pandangote ma results ndicha senda pa phone. Kana wasenda mfundisi vano madiho. Variko vachida kurekoda chete. Okay. Pastor, ngatiti utongotanga na pastor vatina opa. Handiti nai Dr. Choka ere gaiti pe varidzi vayo ma pastor. Is that proper? Yeah. Zvimwe kusarairwa tete izvai makore acho ari kunza ari mumba 2 years zvimwe kusatorairwa ipapa tikada kuti sisasana vachana kuti haibvanyangu pfanyangu now mfundisi ari kunzi vanoita basa iroro but havana kuwana mukana zvekare wekudzidzisa mudzimai kuti mukadzi wako ndiye murume wake chaiye nandisi murume wako kwa zi information hiyo ya ina kukoshira mfundisi ya kukoshira murume murume wake saka jino dena mwende tutange kufungira pame zvipo kana kuti zvisipo apa murume arufanda utest wa oma result ainde zwe una mfundisi futi apo apo information is jino gona kuitika tete kuti pame mfundisi arudo information semuna ripabasi andi ati pane procedure ni kuti murume womukadzi haasi mfundisi. Yeah. Iyo testing yacho iri kuitwa. Yaita fandira kutoitwa murume asati aconsult. Mfundisi ndo vaitofandira kuti aiwa takuita but murume wako ari ku. Iri mbiri kansela ndiri pana. Kana kuti mirai timbobvunza murume wacho. Nai baba. Mfundisi anoita nezve health neizvozvo zvekungotesta testa vanhu. Mwana teze ina ni yaso zimu ya utanda neje bonzi na adatu uzimu ndo uchenshi nga mbwino ma festi kizi ma andazu ngusaya nazo bonzi kuma zidedi meja kuma zibaba ina ni yaso zikwanisi watu kuchi kuma zibaba mfundisi ndi mazibaba iyo kuma zibaba zibaba uzo wani kwa chungeta zunu na usika pamba umafuji kwa ubazo uzi anambe na uchenshi kwa umapeas umafuji mnozuka chichungeta aiwa kwa zvekutesta izvi mfundisa vanoshanda ikoko handini yazoziye manje handina dzati information yakakwana yekuti vanoshanda ikoko then andaawedzera manyaya ishu yekuti handidzidzite machasi yanga achitaura mamwe zuro takaimetana mona zvinoita madhamu angu anyazoziva kuti chii ndane sort of 3 days ndichisvika pamwe pacho akasvika muro watswa nezuro ndikamutipopera mapopona akapisa saka ndizoti iye haanzwere kuti zviri kutsva kana kuti chii chinenge chiitika saka ndozoti ndozosvika patime yekuti andasvika chitofara ndozongopedzera ndatsamwa zvekuti akazenge akutesta mameseji mugrupu ravanidzi gurupu ranzi chakafukidza zimba matinga saka ane mameseji akatesta achiti nhaye kana murume achida kutangwa anoita sei ndipo atanga kutaura saka iye manje nezvino paakasvika akasvika foni yedzima akaisa pachaji inini handirafoni leri rangu rogara mufoni make handiti saka ndabvisa foni yayi ndada pane munhu shamwari yangu yaitaita yanitsvaga ndada kutaura neshamwari yangu ndaona mameseji yaya saka iye akafungaza naomona abvatura chi bva key yachatirera remugrupu remameseji anaizvoni asina ndatimboona mamwe ndasandapedza chifoni
Am I in my message? I no clear way. Iko kana mruma kubata phone. Hello. Uno clear way my message kana mruma kubata phone. Eh? Atete demo group. Eh, kana re emu group. Eh, mo clear way. Asi pane zvinhu zvinenge zvitaurika zvasingafanire kunzwa. Handi chitota nokuna kutsamwa nemwe conversation inenge zvitaurika. Yeah, all right, pastor. Yeah, ini tete ndikufunga kuti kugona kubatsira vavira hazvimboperera pano paredio. Okay. Vanhu vari kuda a lot of grooming. Izvo zvimuruma ari kuti handina foni, foni yangu inogara mu, handiline inogara mu. Foni yemukadzi tine zvakawanda zvatoda kuziva futi kuti kofoni inogara same line remukadzi. Mukadzi ari kudiita maconversation, but nyaya tangira pakuti tida kutest kwamufundisi ndovanhu kutesta. Vaakunzi mufundisi vacho ndimadzibaba, handinzwise kuti vanoita nezvei, but vambonzi vanoshanda kuno kuitwa zvokutesta manhingirikini. Now nandichida kuti nditi izvozvo tiri kusangana nemunhu asina kupiwa kudzidziswa. Nekuti murume wako haasi mufundisi, murume wako ndivawinaye mumba. Ine ndiri mufundisi uye ndiri professional counselor. Handibvumidzwe kuita any decision kumukadza uya tsvaga rubatsiro kwandiri ndisina kumudzosa kumurume wako. Vabvunzei vese vanondifonera, bvunzo unoti kumurume kusvikira taonotazama nepatinogona. Yes. Decision yese mwanasikana kana uchindinzwa inoitwa mumba, haiitwa namufundisi. Mufundisi wako ye anofanira kukudzosa kumurume wako kana ari mufundisi wechokwadi. Okay.